Hande izvozvo munokuona kwavatori vatora mari yemagetsi yaMastistiro ndizotika magetsi vatotora inini makusenoshanda utombodya handei munokuona saka uri kutaura kuti vari kutodya mari yemagetsi chale aidrisi tafadzwa vakatowanda vari kweko ende ndozvandisingadi manje ndozvandiri kuzopengera handeiko munokuona naiye muridzi wekonletiyo saka kanodyiwa mari nhai vari kutodyiwa nyama dzakazara ukwezvo saka kane nyama zvese mari yemagetsi yatodyiwa chale nyama Askana uyai! Askana! Uya mwanangu uya! Mwanangu ndiye akatanga kumwira pano ku. Nasi ndakutomwira pano. Ndakutomwira. Mama takaza kuti pane spaki. Ndaisivataurira. Hatwazvona. Ndaisikuudzai kuti mama ibvemu. Panapa magetsi haendi. Panonzi pai? Nembozvitesiro. paMastistiro. Unozi azviite. Munoziva kuti chi? Izvezvi shamwari yangu yekuHarare. Yadhiraivha from Harare chiya kuno kuMarondera. Nembozvitesiro. PaMastistiro Marondera.